Zimbabwean government secret service officers dragged 4 pro-democracy activists from a plane this afternoon at Robert Gabriel International Airport. The pictures below were taken by a passenger who was on the plane as the activists were being led away from the plane. Achipiri musha mure Zimbabwe toona kuti muzara nezuro aiwa nyangwe nemamwe mapassengers akatonzwa tsitsi vachiona aiwa kuva ruthless this government yemunyika yeZimbabwe nevamwe vanga vasiri vemunyika ino yeZimbabwe vamuplane iyoyo vakatotora mapictures. Sana bina mashuka kuda nyogwa nobva subscribe like kuti now the bell icon. So muri kuona picture monyogwa muchinzi the 4 pro-democracy campaigners are Robson Chere, the Secretary General of the local teachers trade union, Samuel Gwenzi, a local government councillor for Harare Ward 5, and Fusumuzi Moyo and Namatai Kwekweza. They joined 78 other pro-democracy activists who were arrested and jailed on June 16. 74 of them are still in jail as anyone perceived to have the potential to mobilize citizens during the SADC summit, which kicks off on the 17th of August. Is being arrested. Vanhu vashawa mapictures zvamuri kuona izvo aiwa vakomana vatobatisa mukwende yavo vachitoburiswa mundege. Vakomana mawhereabouts avo kutaura kudai havazozivikanwa kuti vari kupi. Ndozviri kuuya zvichikoliwa panapa nevanhu vaita sechange radio mamwe maactivists vachiti aiwa we demand the immediate release of these individuals. Tudze mafungiro enyu kuti munoti kudii pamusoro pemashoko anotaurwa zvinzi aiwa the regime iri kutya. Ina comment section medu amusangano subscribe like turn on the bell icon.